Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. It seems Levels and Shashl, they are back together. So guys, as maZimbabwean vana vakatiitisa, vakatibvumidza kuti tipuse, vakatipusisa vana ava. Saka zviri kunzi they were spotted enjoying some Zambian food nekamwe restaurant vachitodya zvavachinakirwa. Saka vanhu vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati kachest kelove, mumwe munhu akati dzevanobvisana mabhurugwa adzipindwe, mumwe munhu akazvevanhu vanozivana vasina kupfeka musadzipindire mazviona kazvatinenge tichikudzai. Mumwe munhu akati nyaya dzevanhu vakamboonana vakashama hadzipindirwe. Mumwe munhu akati kusvika taakumainda our own business. Mumwe munhu akati ndochi ichi manje. Anyway, thank you Levels for giving us a tour of our tsvarakadenga vachireva Shashl. Mumwe munhu akati until you learn to mind your own business, dzidzai kuita sekuminda your own business. Vanhu ava vakatiitisa. Vamwe vanhu vakauya vakati zvinotambika ndozvinongoita maZimbabwean artist amazuva ano, akutiitisa too much, aida kuti timhanye bani chifungidzira kuti pane zvinhu zvakaitika zvakashata. Mumwe munhu akati baba namai nyoro. Mumwe munhu akati inga Shashl ibhebhi riri bo but sini rake rakashata visingaiti. Mumwe munhu akauya akati I wonder mafeminist aichema kuti girl child what are you feeling right now. Mumwe munhu akati musapindire nyaya dzevanhu vakamboonana vari naked, hezvo kama zvoona ka. Mumwe munhu akati it's Shashl taking over. Nongoiziva ngoma yake yakamboimba Shashl. Asi tisakangano Shashl ane kamwe kavidhio kauya akakaisa achizama kuzvijustify pavidhio yacho yabuda achidya naLevels. Akadedzera kuti madrama chichi masocial media. Vanhu vakadedzera kuti saka iwe rako rawakaitawo raive ritori drama here, because zviri kunzi anenge atombodedzera kuti picture yakudhara, but I don't know kuti which one is which. Mumwe munhu akauya akati make it your ambition to lead a quiet life, to mind your own business and to work with your hands just as we told you. Mumwe munhu akati I didn't know food taste better with your rapist. Mumwe munhu akauya akati nyaya dzevanhu tu hadzipindirwe, harisi line rekutora ma-ARV iri. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akati pono imwe iri kuuya. Mumwe munhu akati Levels hana hake kumbofitwa nebody nebhebhi iro. Mumwe munhu akati love is beautiful thing. Mumwe munhu akati more videos to come. Mumwe munhu akati kupfeka hembe harisi ratove drama here, kwete kuzongorepa. Ati hari kupfeka mbatya risi rato drama here. Mumwe munhu akati kwete zvokuzorepana futi imi muchidanana. Mumwe munhu akati Levels and Shashl vane pressure. Mumwe munhu akati until we learn to mind our own business as a country. Mumwe munhu akati baba namai mvura dzinoyerera. Mumwe munhu akauya akati saka muchaita sei. Mumwe munhu akauya akati nyaya dzerudo hadzipindirwe. Mumwe munhu akauya akati mind your tools. Mumwe munhu akati dzemabedroom hadzipindirwi nyaya idzi dzinonetsa. Mumwe munhu akati Shashl hauna need yekuramba uchipfeka zvivhara beche zvako, takutokuziva usina kupfeka usazvinetse zvako. Mumwe munhu akati the whole Zimbabwe yakaitiswa. Mumwe munhu akati I blame song yababa Harare iya yekuti nawo mota yako ihombe nezvi akutodzokera kwairi. Mumwe munhu akati akadedzera kuti ndo nyaya yacho guys, musapindire nyaya dzevanhu vaviri. So ndo nyaya yangataura nayo guys. Levels and Shashl, it seems they are back together, but Shashl atombozama kuda kuzvijustify achitizira nyaya yacho, but vanhu vadedzera kuti kana kuri kuti Levels sezvo wakambotaura kuti akakurepa, sei wanga wakagara naye uchidya naye. Saka guys, please comment down below mutiudze kuti which one is which, chii chiri kumboitika. I'm out.